mazuva mashoma apfuura takakupai nhau dzine chekuita nekubiwa kwevana. Vamwe vari kuzowanika vakafa, vamwe vari kuzokasika kuwanika. Asi kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika mukati menyika, angava marituals here, ingava yakwana here nguva yekunzi chengetedzai vana. Kune vanhu vari kuda moyo, kune vanhu vari kuda makidneys, kune vanhu vari kuda kana ropa here vana vadiki, ungava urombwa here. Saka tati aiwa isusu nhau idzi tinongodziita kwatinenge tiri koko, dzongoperera ikoko. Asi tati aiwa regai tinonzwisisa kune vanonzwa kana kuti vanoona nezvematare. Apostle Monalita vatiudze kuti dzingava nyaya idzi zviri kufamba sei, wava mwaka wacho here, ndeipi kurudziro yavangape kuvabereki kuti iko zvino nyika yasvika apa yava apa pekuti mwana kungonotamba paunobuda panze wosvika yangova nzvimbo mwana apasisina. Apostle makadi? Ndiri pangu Elizabeth, wakadi? Aiwa ndiri nani. Amene kwakadi kuno nemabasa aMwari? Kuno kuri right, tiri kuchengetwa, mabasa ari kufamba zvakanaka. Aiwa tinotenda Mwari. Asi nyaya yanyanyondonza pano Apostle inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza. Ndofunga masvondo apfuurayo makaona nhau dzevana vaviri vatikafambira kuStone Ridge uko pamwe chete nekuJustin Farm kuGoromonzi. Dziri nyaya dzinosuwisa dzekushayika kwevana ne6 months neane makore 3. Ngoenda kunotamba mwana otoshayika kuti aenda kupi. Ndofunga wekuGoromonzi kwakatozowanika akafa akagandwa mumvura. Chii Apostle chiri kuitika nguva ino? Urombwa here kana kuti pane zvakutoitikawo zvakushanduka mukati menyika? Pane zvakawanda Elizabeth zvakutongoitika mukati menyika, nenyaya dzekuda kupfuma, kuwedzera makore, urombwa hunenge huchiitwa ihwo. Saka ndozvinhu zviri kukonzeresa zvinhu zvese zviri kuitika izvi, zvekubiwa kwevana vadiki vakadaro, nemamwe maejiwo maybe maUnder 20 ari kuzoonekwa vakapondwa vakabviswa mapasi. Urombwa ndokutoshanduka kwenyika kwacho ikoko, kwekuti vanhu vada kupfuma nenzira dzakasiyana siyana. Vanhu vari kutenda muzvinhu zvakasiyana siyana, kuti ukadai ndokuti zvidai, ukadai ndokuti zvidai. Ndofunga ndanzwa Apostle musanangura nhau yekuti kune urombwa hwekuti munhu anoshandura makore. Zvinoitika sei Apostle kuti makore mwana azoenda pamunhu mukuru? Zvinenge zvafamba sei tichizosvike pakutaura sekudaro? Sekunzwa kwangu, vanhu ava vanonzi vakatora ropa revana vadiki, pane zvavanozonoitwa marituals avanozonoitwa nemishonga richiiswa mavari ropa iroro, pachiitwa marituals iwayo ekukumbira makore akadini akawanda. Uyezve nekuda zvekuramba munhu akadi akagwinya miri wake, kuti mune mutoshamisika kuti munhu ari kunzi akuma 70 kana kuti 90 years, but hey achakasimba. Pane vamwe zvemarudzi handiti zvokuti anogona kutosvika ma125 years handiti achakagwinya. For example, ndakazviona panana gogo wangu inini, ndakaona kuti kwamama kwababa handiti vanhu vakazoshayikawo ma120 125 ende wangu achakasimba. Zvezvokuti zvekushandisa chimudonzo zviya waizoshandisa apo nepapo, but wanga wakasimba. Saka zvinodhipendawo nekungoti apa pakamira sei, asi zvitori kumarituals vaikuchekeresa kuda upenyu. Bhozi vananzi vanenge vachitaura kuti makore anga achararamwa nemwana ngaachiwedzerwa pamusoro pemakore angu handiti. Ende kazhinji hanzi zvinonyanya kuitwa nevanhu vanenge from 60 years
zvichikwira ndo vanonyanya kuita marituals api iwayo. Ehe, kozoti marituals ekupfuma ndo mamwe futi ari kuita kuti vanhu, nokuti panenge pari kunzi mwana mucheche haana chitema nemunhu, mwana mudiki haana chitema ende asati aita chivi chebonde kana chii. Saka vanenge vachitumwa vamwe vari kunzi wadhirowe ropa chete, ndosamuzoona kuti mugona kungoona vana vakatofa imi mushaya kuti but hapana chatorwa ipapo. Vanenge wadhirowa chi ropa, vanogona kubaya mwana kana kuti pamwe pano pavanoziva kuti imimi kana mukadii kana kuzoshandisa imwe chemical yekuti hamukwanisi kuzoona kuti apa ndo pakabayiwa kana kuti mwana achitotorwa ropa rake, handiti. Saka ndo zvacho zvimwe zviri kuitika kuti vanogona kutotora ropa, vanogona kutora mapatsi depending nekuti kwaaenda kwacho anzi kunodikwa chii. Yes, ndifunga posto tine dambudziko rana baba kunyanya, even kuna ana mai tiri kuona dambudziko iroro riri kuita richiwanda zvakare, rekuti unoona mwana ari form 2 tinzi nhasi dadhi vake havapo, zvichida vandi truck driver vanoshandira kuSouth Africa, vanoshandira kupi, kunzi baba vake havapo, ndotorara naye pamubhedha pangu. Dambudziko iro raposta rizoti urombwa here hwekuti baba vanogona kurara nemwanasikana wavo pamubhedha mumwe chete, zvichida aform 3 aform 4 kana aform 1 chai. Chii aposto chiri kuitika? Urombwa here kana kuti kwatongo kubatirawo chirungu kwataakuita pamusoro? Aiwa, urombwa uri pachena chena. Mwana anenge akatochekerezwa nenzira dzine uchenjeri zvokuti anenge akutoona baba wake sekunge umwe murume out there, handiti. Ivo baba ivo vanenge vakutongomuona semumwe musikana wekunzoko, handiti. Nokuti hakuna murume ane pfungwa dzakakwana angati even mwana chaiko paanototi atotanga grade 1 pai haararwi naye mumachira, beiti mwana mukomana ndiwe mai, mwana yaanosanonga akutorara murumu make, kana kutomuradzika pasi, kana mungamutsvagira kametress kake, kana muchiitira kuti pamwe vamwe vanhu vayo kuti tomboti mune 2 rooms dzamuri kugara kana 3 rooms, pamwe muri kutya kuti mwana tikazomuradzika ega uko, mwana wegrade 1 chichi, munongogona kuti kametress kenyu moisa zvenyu pasi, handiti. Mwana orara, asi ane time yaanosanwa kurumurwa achitorara kwake, handiti. Ega munoona kuti varungu chaiko mwana achitori mucheche anenge ari kukotibed kwake uku kwaanotosiya adzimirwa light, handiti. Saka isusu hedu tingichiti sevanhu vatema mwana anogona kukachidzwa plus kana achiri kuyamwa futi, things like that. But mwana kutanga pa6 years, handiti, haachaiti senge tuvana twemazuva ano kutotangira pa5 years, haachaiti kuti ungatora uchirara naye, beiti uri mai mwana mukomana, haaiti kuti unge uchirara naye pamubhedha. Uri baba mwana we5 years haachatoiti kuti anga achitokukisa, unotoona umwe achikiswa nevana, vana vasikana vari varume. That's not right, handiti. Inini ndozoti kana iri kisi yawo yerudo, iwe baba ndo ungatokise mwana parutivi, kwete kuti mwana akukise bheki muchikisana muchidai muchidai, that thing haiko iyoyo. Yes, ndifunga totoenda kunana baba vanototengera vana mapenzi chaiwo, kuti mazuva ano kwani aya ndakangoona aya mufashoni, ndatengera mwanasikana wangu, zvichida ari kuyunivhesiti, zvichida ari kumaform 4. Chii aposto chakuitika? Ndongoona kuti vana baba vakadaro vanenge vada kutoongororwa njere kuti munhu uyu ari normal here, nekuti zvimwe zvinhu pamwe besides kutoromba chaiko, kune vanhu vatori nepfungwa shoma, pfungwa dzekuti unotoona kutoti aiwa uyu munhu ari kutoda kubatsirwa. Yes, anenge atoda kutobatsirwa, because unotoona umwe munhu achitozviona sezvisina basa. Yes, ndifunga kune aposto vana vachowo zvakare wokutoti hadiziye chirungu here aposto, nditoite this daughter
anogara pamakumbo, anoita sei, but baba havana zvavanokwanisa kuita. Anoti mwana wangu zvoti akamitiswa anotodzoka pai pamba ndotomuchengeta zvose nemuzukuru. Chii Apostle? Chii chinenge chinyatsoitika? Aiwa, mishonga ndoyawanda. Mishonga ndoya, rudo runodikwa kuvana vedu, asi rune parunogumira. Handiti pokuona kuti aiwa mwana uyu iko zvino ropa raakutomhanya kana chii hazviite. Ende mwana ipaya pandataura kuti pagrade 1 anotosanwa kutoziva kuti mubedroom madhedhi namama hamupindwe, usina kunoka, kana usina unzi kamina haupindi imomo, atione bedroom rake. Handiti mwana anosanwa kuziva imari chete dzekuti sometimes vamwe vanhu vanenge vasina zvavo mari yekuti vange vachigara panhu pakatambanuka nemhuri dzavo. Asi kutaura chokwadi, vana pavanongoti vakuma 6 years, vakomana vasikana vanosanonga vane marumu avo avanotora kuti mevasikana mevakomana. Handiti yes. Ndifunga panhau dzevana dzeApostle, tiri kuona zvakare pari kuita dambudziko rekuti vabereki, kune vamwe vabereki vekuti havanawo zvinhu zvakakwana, asi zvakare vanonge vaine vana, vanonotora vana baba mukuru, vana baba munini, vana vari kugara mu1 room, vanogara vese vari 7 kana 8. Hapana kufema kwekuti baba mukuru vanodawo kugara mumba mavo nemukadzi wavo. Bedroom iyoyo vanoshandisa kitchen nebedroom, ndo mavanonotora hama dzese dzogara imomo. Vana havasina freedom nekuti zvida vasikana vada kuchinja, baba vanenge varimo, hamungavati chimbobudai futi nekuti endai kuseri kwesofa vangochinja. Poitwa sei Apostle? Hatisi kuramba kuti hama dziuye, but tiri kuti pamwe pacho zvoitwa sei kana munhu achigara mu2 rooms, family yake anotora mana mainini, atora nabaiguru, haisi miedzo here inenge ichiitika pamusha? Iyoyo miedzo mukuru chaizvo inenge ichiitika, asi ndinoda kuti kuhama imimi muri kutonyaziva kuti hama yedu inogara 2 rooms, inogara 1 room. Muri kuenda imimi makawanda, pamwe mutorewo murume futi nemukadzi, muri kuuya nevana venyu 1 or 2, muri kunoshanyana munhu ari kugara mu2 rooms kana mu1 room. Izvozvo ini ndinotoblema idzo hama dzine pfungwa shoma. Handiti zviri mazuva ano kwaane maguest house. Handiti maguest house awanda akachipa ekuti munogona kuona kuti hama yedu zveshuwa nguva yareba. Handiti tisina kuonana, pamwe iye ari kubatwa nebasa kana kuti iye mari chaiyo kuti atravhele kuuya kwamuri haana. Chinhu chakakosha ndechekuti tsvagai maguest house ari mudhuze. Imi wacho muda kushanya imi, tangai matsvaga mari yakakwana. Handiti tsvagai maguest house ari mudhuze, motaura nawo, titsvagirei guest house iri pai, iri mudhuze, tikaswera tichitandara. Handiti masikati aya tinozonorara ipe kuguest house. Handiti then toonana hedu zuva ramangwana taakubva tazodzokera. Kune vamwe Elizabeth yavo kuti anotosvikira kuhotel kuti aone hama dzake ndo dzinotobva dzoenda kuhotel kuya kunomuona zvakanaka. Anongaziva kuti kune magarden chairs, kune chi, kuti ndinogarawo nehama dzangu tichikurukura tichiita sei. Saka izvi zvaakuda pfungwa dzevari kushanya, kuti kunhu kwamuri kuenda kune 1 room ka 2 rooms, kana kuti dzinogona kuita 3 rooms kana 4, but turi tumarooms tudiki tokuti imimi hamungaendi munotsokodzerana imomo. Munosanwa kuti muzive kuti aiwa maguest house ariko, but nyaya dzekuti vanhu kuomera nemari nekuda kunotsikirira munhu wauri kunoshanyira wacho. Yes. Zvichida kanwa chichika kuzonzi hauchadi hama dzemukadzi. Kunzi aiwa hakuna zvinhu zvakadaro, both kuvarume nekuvakadzi hama dzenyu. Handiti kana muchitoshandisa 1 room kana kuti 2, musaite zvokuti hazvina basa tenge tichikurukura vakarara pasi apa. There is no such a thing. Handiti imba idiki morara muchifemerana imomo muchidii. Aiwa handizvo. Handiti ingozivai kuti aiwa kunhu kwatiri kushanya vanhu ava vana imba yakatambanuka. Vamwe chaiko unoziva kuti Elizabeth ndine imwe neighbor yandakambogara nayo. Handiti kuCentral Samauborei
imagine kuti pamba paitoregera kusvika yenge iri imba yake next door yedu, yenge iri imba yake munhu bvati munin'ina wake nemudzimai wake nevana wauya akati ina handingatsvage hangu munhu anodi, munhu anonoja imimi muchiloja kumasvingoku. Handiti chiendai kuHarare kwandatenga imba munogara ipapo nemhuri. Handiti muchichengetawo chipamba iye andoshandira kunze, handiti kuBotswanako, but pese paiuya nokuti mai vayo panenge zondawirirana nawo. Handiti saka vaitondiudza kuti bamukuru wakauya saka tichambobuda pawaiuya uchitora minamato yavo woti bamukuru wakauya saka toda kudi toda kuenda vari kuHoliday Inn kana kuti vari kuMikosi, asi most of the time waiwanzosvikira kuHoliday Inn wototi vari kuHoliday Inn vachaita 2 weeks vari muno. Saka totoenda isu tichinovaona vakatoti handidi kukudisturbai nemhuri, kana ndakakupai musha kuti mugare ndikutoziva kuti marumu enyu ane vana, makusvika makunobvisa vana vakurara musitting room, vana vakudi no. Handiti munouya muchindona then ndinozongouya hangu pamba ndichingonoti pamba pari sei. Handiti ndichitodzoka kuno kuhotel kwangu. Ndo zvavaita chifunga kuti pamba pake, but airespecta munin'ina wake nemudzimai wake kuti aiwa handidi kuvakanganisa because wakatoronga marooms avo. Handiti kuti umu saka izvozvo dai vanhu vese vaiita pfungwa idzodzo kuti aiwa uri kuziva kuti inini ndini mumwe futi munhu akadaro, kana ndichishanyira hama dzandiri kuziva kuti pamba pavo hapana kutambanuka, handidi kunotsokodzera ndichirara musitting room, ndinobhuka. Handiti guest house yangu ndakambonzwaro nemapurisa mamwe ndauya kunoku ndaida kugadzira vhisa rangu ndichida kuenda kunze. Handiti then I had to book paJemerson Hotel, then ndaibvunzwa nemapurisa aya paembassy kuti saka muri kugara kupi, mabva kuBulawayo, saka muri kugara kupi? Saka ndobva ndatobvunza kuti ndiri kugara paJemerson Hotel. Tobva kuti hamuna hama here muno? Ndikati dzirimo. Zvadziko hadi kuenda kunogara. Ndikati no, handidi kudisturba vanhu mudzimba dzavo. Vanhu ngavawe nefreedom mudzimba dzavo. Ndichazongonowaona zvema2 minutes ndaakutodzokera. Handiti kuBulawayo. Ende inini chimwe chinhu Elizabeth ndikasvika so pamba pehama dzangu kana pemafriends ndikaona kuti munoziva kuti mumba mune nzara munooneka kuti mumba muno hamuna kana chikafu. Handiti so ndinowanzoti aiwa ngatibudei handei kumashops, ndakutienda chichisimo mumba ndakutotenga ndakuwasiyawo vane grocery. Handiti mumba imomo ndo unonzi hunuka. Handiti gone are the days yekuti munoda kuti imimi kwamashanya imi moda kuitirwa zvese. Kukana munhu iyeyo pamwe akatokwereta kuti ava nechikafu mumba achitozodzosera, but angoona kuti kuti tigare tisina chikafu mumba nemhuri hazviti. Imosvika maakupfura kudya chikafu ichocho modzokera. Handizvo kuna vanhu vasingatobuditsi mari Elizabeth yekuti kana kuti ari pamba pevanhu agosvikawo handei kusupermarket chichi usina kutumwa usina kukumbirwa nzaapamba panapa tomborina chiripo wona wega kana utosvikawo nemapeperbag kana uchitya kuti unosvika nemapeperbag vanhu usara hawo akurwara nezvimwe zvinhu. Handiti hauzivi pamwe chamatodya iwe usati wasvika ipapo kana svika tora vanhu enda nawo kusupermarket vanhu wazvipikire wega kuti hatina chakati wachipika wachiisa mutrode ungowatengera unongowataurira kuti indozvinoita ndinongoudza vanhu kuti ndine mari yakati saka torai zvinhu zvemari yakati then munhu akupika zvinhu, but unoona kuti munhu anongosvika wash ari maoko osvika ari kudya zvinhu zveipapo akudzokera aitosiya vanhu vaya vatowo panguva yakaoma. Handizvo semaplice nekungouya even munhu ane imba hombe ziva kuti umwe munhu anenge atori panguva time iyoyo wamuti ndiri kuuya ende unoziva hama dzedu idzi anogona kutokutaurira atowo munzira
eya kutouya Ndakutosvika. ndakutosvika ndatodii handizvo manje unoita kunge wafambira uroyi unoita kunge wafambira kuzosvika uroya kuti wasati wagadzirira wasati wanamata nezvazvo kuti inini ndiri kudei inini kana kuwati ndatomutamu handizvo izvozvo unosanwa kuti ine ndakadzidza kuti pandakaona kuti type dzavanhu wakadaro taura kuti haupo ingotaura kuti komba musirautaura zvoita sei hatipo manje kumba isusu hakuna munhu kutori nemukomana webasa chichi because vanhu vakadaro Elizabeth why uri kuuya usina kutaura a week before because hausi kuziva maplans angu kuti pamwe ndichada kutravela kana 2 weeks before taura ndochikutora kuti aiwa zvakanaka ndozoti uri kuita sei uri kuuya kana ndikanga ndisipo ndakutokutora kuti handipo because Elizabeth kwatinenge takabva ndiko kuri ini ndaizviitwawo nedzimwe hama dzangu dzechiroiroi handiti kuti unoti wewe waitaimira pavanongonzwa kuti haupo uri kunze kwenyika ndopaunosara waakunzwa kunzi ninga atosvika ninga asvika ninga wasara wafona handiti pamwe kune vana kana kune hanzvadzi yangu kuti muri sei varipo here pavanongonzwa kuti handipo wakwira takatozombowana imwe mibhedha mametresi akasonererwa mishonga zvandiri kukuudza zvinezvi Elizabeth uchitowasvika watodzoka kubva kunze kwenyika musoro wosvikoti tsema ini ndandiri munhu anga akangosununguka kakuhama vanhu vangosvika unoziva kuti Elizabeth chimwe chinhu chandaisaita chekukiya bedroom ndaisaita ndaitongototi ndiri kukiyirani bedroom panapa tiri hama chichi ndazoziya kuti wakutsvaga kufa kwako so izvozvo vanhu ngavadzidze kuzivisa ndiri kuuya musi wakati aiwa kwauri kuenda kwaiko wotaura kunzi iko zvinezvi manje kana kuti titori newo mavisitors kana kuti ekumukadzi kana kuti titori nemavisitors ekumurume saka aiwa hatikurambidzwi kuya zvekuti pamwe kuda vanhu vacho uri kuvhisitira kana uine mari vanogona kutoti but zvatingaite hatingakurambidzii pamamaronga kuti muite sei muuye zvatingaite tokubhukirai guest house iri padhuze nesu handiti ndokwemune muchiti tikaswera hedu tichitandara mozoenda munorara zvarongeka zvakanaka kwete kungojuma zvisina kujuma apostol ndofunga svondo rapera tine murume watakataura naye aisanangura dambudziko rokuti kubva ndirorana nemudzimai wangu tapedza kurorana taita pamuviri zve zvekuti unosungira vanga vari kunze kwenyika mudzimai akati aiwa regai titore mama vauye kupi vauye kuno kubva vasungira mwana azvarwa kusvika gore rapera mama vari kuSouth Africa vachiramba kudzoka vakati aiwa ndatowo pano ndabatsirana nemabasa kusvo vakatoita vana vanenge vaviri pakati apa mama vainawo chete kunze kwenyika vachiramba kudi kudzoka kumba kwavo vachiti aiwa ndichambokuchengetai ndiri kuno asi kugara kwaita mama kwasha akazodhivhelopa dambudziko rekuti sikarudzi yake yakanga yakumunetsa panguva yebonde nemudzimai wake kuzosvika azobata kuti aiwa mama vakuwacha maunderwear emukwasha panogadzirirwa sei apostol ipapo pekuti mavatora mama ambuya mavatora voramba kudzokera mozoti vabata vakabata kana kuti vari kuwacha maunderwears afather apostol apa wachimaitei nawo wapiwanazvika vakuwacha kuti ndiri kukubatsirai kana ndiri kubatsira mwana wangu sezvo achiri muzvere kudai saka nyaya inenge iripo mai avo vanenge vane shavi reuroyi munhu anenge akajoina ari musatanism saka anenge atori pamishini yaanenge akaudzwa kunzi kana kuti izvo iye akanga akapirisa mwana wake musikana ndiye anenge achishandiswa kukingdom kupi mwana obva azoroorwa ochitanga kunetswa nevamwe kuti sei iwewe mwana uyo akazoita sei wakazorekera mwana achiroorwa saka iwewe tiri kuda chi tiri kuda urume hwemurume uyu handiti ndo zvataakushandisa kuinitiata kushandisa kupira marituals edu handiti kukingdom saka mai wakanga watori pamisheni yezvavaitoziva ndo zvavakanga watoudzwa kuti waite sei
waite izvozvo. Saka munhu anga ari pamisheni yake. Vari kunyaya idzodzo tinodzinzwa vanhu vachifona mai vangu izvozvo yatoomhosva. Pano mwa takatozoitira munamato kuti mai vai vangotobve wega. Wemuno handiti kuti wabve wega pamba papi pamba ipapo warambira wachimbonzika endai kakuva ningino wenyu wari munhu wari kuti iye uyai aiwa varongoda kugara kumba kwemukwasha. Varongoda kugara kumba kwemukwasha. Varongoda kugara kumba kwemukwasha. Topedzisira wakuudza futi mwana nekuseri tisiya murume uyu. Apa mwana ari kuchengetwa zvinenge nemurume wake zvakanaka naka. But kune vabereki vamwe kuti anenge ane shaviri chirohi kana kuti anenge ane makauta akajoina then anenge akuchinzi tiri kuda zvakati tiri kuda zvakati. Saka pamwe anenge akainitiata mwana uya kuti ndiye waakuchekeresa kukingdom kuya haasanhu kuroorwa haasanhu kuroora handiti ndiye anosanhu kunge achiita chipiriso chacho chekukingdom. Yes. Asi ivo vana ambuya tingati vanofanira kugara pamba pemukwasha nguva yakareba sei aposo because pane pekuti waenda kunoona mwana kungoenda kana kunoita makorokoto chaiko. Tingati ungabva wagara 2 years here kana kuti 2 months muri kumba kwemukwasha. Aiwa hazviite. Maximum inoitwa toti pamoda zvokunzi mwana azosunungukwa chichi. Maximum ndosaka maiona kuti kudhara taitoenda isusu handiti wogaragara mai vachiona kuti aiwa waakuziva kugezesa mwana kubata mwana waakugona iwe ndopo uchidzokera kumurume wako. Murume anga achingopota achiuya handiti achikuona. But now tomboti nenyaya yamabasa ekuti vanhu varoorana pamwe watori diaspora vari kunze kwenyika handiti pamwe vari kuda kuti mai ndiwo ngavauye vange vachiona mwana vachiona zvese zvese. Pano inini zvandinoziva ndezvekuti mai vane time yavo yekuti wakaita maximum ye2 months handiti mai vanosanwa kuchibva handiti vachidzokera panotsvagwa kana vada vagona vaine paukama hwavo kuvazukuru vavanowirirana navo kana chii kana kuhama dzemurume panototaurirana panotoitwa communication. Kana kuhama dzemurume kune munhu wechikadzi ari free akatambanuka asingazoya achiputsa imba yehama yake ndiye anotorwa akutoya achisarapo. Ambuya wakutodzokera kupi wakutodzokera kumba kwavo. Zvakangofanana nekuti chaizvo kana kuti atizvara wagare pamba pemukwasha ingave hanzvadzi yangu haasani kuzogarisa. Pane masituation ekuti matora hanzvadzi yenyu pane situation yamatoona kuti hatingasiye achisangana nesituation tiripo handiti but zvine period yekuti achagara nemi nguva yakadii obva aita sei obva adzokera handiti muchimutsvagirawo kana kuti kwake kwokuti anga achiita sei achigara. Izvozvo zvinoitirwa respect kuti irambe iripo pakati pemukwasha natsano wake pakati paambuya nemukwasha zvakare handiti. Saka ukaona zvaakudarikidza zvaakutofurikidza kuti yatoohwani ye dzatotuti yes ipapapa handidi kunyepa ndopemunozoona kuti vanhu vanotanga kuzotanga kutaurirana mashoko asina respect paakurwiwa pakuita sei hazviite zvakanaka. Ndofunga vauya vagara 2 years idzodzo vana ambuya ava havasi kungoperera pakugara nekuramba kudzokera kumusheka wakutoita chiroika makutoroya futi makutoti ndipei makuvhu evana ndipei bvudzi zvese. Aposto kare maizvifambisa sei panhau dzemaguvhu? I think ndo nyaya dzimwe dziri kunyanyonetsa izvezvi kuti amwene vangu vati ndipei guvhu remwana ndipei bvudzi remwana rekutanga zvinge zvida kushandei uye kare maizvifambisa sei zvinezvi? Inini ndoda kupa example Elizabeth yekuti ndoda kupindura kuti tomboti iwewe vabereki vako hakusina vakafa waroorwa nhasi handiti saka vamwene vachati ndipei guvhu ndewapi kana kuti chenyu muchangobvunza vanhu vechikuru handiti kana kuri kuti wekwako vachiri vapenyu kana kuti chii wekumurume wachiri vapenyu kana kutobvunza vamwe vanhu vakuru kuchechi kuti tinoita sei neguvhu
remwana vanotokuudzai kuti itai zvakati. Inini chandinoziva ndechekuti maguvhe evana handiti baba vanotora maguvhe evana ndivo vanotoziva woenda kusango wonodi wonocherera handiti. Asi zvinonzi zvandinoziva musangocherere kumasango amusingazive kuti sango iri rakachena here kana kuti kwete. Munosanwa kunocherera masango akachena nokuti pauri kucherera pane zvaunenge uchitaura upenyu hwemwana zvauri kuda pamusoro pemwana wako wochicherera handiti guvhu riya remwana wotomeka shuwa kuti watoisa kadombo futi wozofushira kuitira kuti zvipuka zvemusango zvisazove zvichifukunura zvichidya guvhu remwana. Mumatoileti makangorambirwa kunzi aiwa hamuna kunaka nekuti mumatoileti munhu munoiswa hamene vamwe vanotorasira matoileti hamuite mumatoileti nekuti onai kuti ndimo munodhipositirwa west handiti. Saka munhu mutori nehondo dzamo nemhepo dzamo hamusi mukuti ungakande guvhu remwana handiti. Imbozvibvunza Elizabeth kuti ko ari kumitiswa haana vabereki haana chi ari kuita sei neguvhu remwana apa ari mutauni handiti ari kuita sei neguvhu remwana. Vamwe vanotongocherera mumayadhi avo vani avanogara otocherera. Chakakosha zvauri kutaura pauri kucherera guvhu remwana handiti chete. Izvo kunzi hanzi kwakuzodikwa ukaona vanhu vachiri kuzviita zvaiitwa kudhara nyika ichakachena. Isu patazotosariwo kutozoita vana nekudi vabereki vaitotudza kutoti guvhu haripiwo munhu kunze kwababa vevana. Ivo vana baba vevana vacho these days chaikoizvozvi mukore uno tiri kunzwa nyaya dzavo dzekunzi kwese kwetiri kuzofamba tiri kunzwa kuti ndiye akagadzira maguvhu evana. Hati murikuzvana. Saka inini hangu ndaitoona kutoti azvara mwana wake ndiye ngaaone zvekuita neguvhu remwana kuti guvhu remwana riri safe paari kunoricherera paari kunodii. Yes. Ndofunga ndipo parinonyanyozonyanyonetsana vana amwene nevaroora zozonzi uye awirira nevanhu mumusha munomu kana guvhu remwana hatatomboriona vanenge vachinyatsodarirei vana amaya. Nyaya iripo kuda kuita chiroyi nekubata destiny yemwana. Ipo paya ndo panoonekwa destiny yemunhu. Ipo paya mukaita zvekutamba nemaguvhu evana handiti. Saka vanhu vechiroyi roya vanoziva handiti kuti uyu mwana uyu aiwa ane bright future handiti. Saka ndo panokejerwa ipapo zvamunozongonzwa kunzi you are caged zvakatobvira kumaguvhu iwayo akangonzi mai vako vachinzi tipe guvhu vapa handiti kuna vamwene wakaenda wakanogadzira maguvhu evana. Zvoitwa sei Apostle? Ndofunga iko zvino kuna ma2K this generation zvemaguvhu izvi Apostle zvebvudzi revana vamwe vachatogeri anongoti achingobuda mudumbu akutoiswa maoi akutoborwa mhino akutoborwa nzeve. Ndofunga iyi generation yakaomarara. Saka zvekutozoti kunocherera kupi kuzonodii ama2K izvozvo havazvizivi. Poitwa sei Apostle? Nokuti tiri kutoona kuti even vabereki vacho vabereki vedu imimi vacho maaneka ama2K kari mamuri maaneka kunga chirungu kaamamuri zvakare kekuti muchambokoshese zvinhu zvese zvaikosha kare. Kungozvara mwana utonzi atokura uyu akatongobuda panze atoright. Funga tikuona vamwe vana vekuti unosoti mwana uyu atone 2 months here kana kuti ane 6 months here atonzi ane 2 weeks abva unozvarwa asa kutobuda panze. Funga taiziva kuti kare vana vaisabuda panze vaisatombozikana kunzi ave apa vane mwana itozozikanwa atooneka namamanzi kunzi vakazosununguka. Asi ko zvino pasocial media uyu aiswa. Zvoitwa sei Apostle kuti tichengetedze vana kunyanya kumagenerations echidiki anenge inini? Inini ndinoona kuti vabereki ngatidzidzisei vana vedu. Zviri nani kuti unzi vana vako vanodada wakavadzidzisa unhu wakanaka handiti. Zviri nani unzi vana ava vanotenga vanochinya havadi zvekudai but uziva kuti vana vako vakavachengetedza munzira dzakanaka. Nyaya iripo ndeyekuti izvozvi nyaya yekuti mwana anorukwa asati agerwa bvudzi
ndozvimwe zvamuri kuona vana vari kuzongoita kunge mapenzi handiti enyika izvozvo kuti guvhu remwana rinongopotserwa mutoileti sechimwe chinhu ndozvo mubhini chaimo rozonodyiwawo mheno nezviuko saka munoona kuti izvozvo ndozviri kupa kuti vana vari kukura izvozvi vaite sekunge hameno handiti saka vanhu ngatingochengetedzei chimwe chivanhu chedu chakagara chiriko chinoda kuchengetedzwa hachidi kuraswa chakakosha yes aiwa tinotenda apostle ndizekana mune kurudziro kuvabereki apostle vari kusiya vana unozoti mwana ane 7 months hanzi anhongwa uko mumwe utonzonzi angaine pamuviri asakabvisa kana kuti angaine mwana asakauraya mwana wacho poitwa sei kurudziro yami nayo kumadzimai takatarisana nechipo chinonzi mwana right chipo chinonzi mwana chakakoshesa zvikuru mwana kana asati akutoziva kuti munhu akunditi uya pano aiwa ndakatoudzwa kumba kuti handisani kutombomira ndosanobva ndatomhanya kana ndichitokola for help chengetedzai vana nguva yekuti munosiya iwe mai pamhonengo akatorara mwana ari kunzi ane kagurupu kemashamwari emumaraini handizvo izvozvo mwana wako pouri kukotsera iwe mwana iyeye ngaanga ari ipapo pane indotisha chinonetsa ini kune vabereki vanosiya vana vachipembera handiti nemaraini vana vako ukanga wadzidzisa kuti munotambira muno muyadhi hakuna kwamuri kuzobuda geti iri muchiita sei muchienda ukaona vasvikonyengedzwa netumashamwari ndopounobata kashamu kaya zvakanzi rawedzerai vana venyu vachiri vadiki ndopounobata kashamu nhasi uno Elizabeth ukabvunza vana vangu kuti nai makarohwa rini vanotoiziva nyaya yacho kuti takanga taudzwa kuti tachiri vadiki chaizvo takataudzwa kuti hamusanhwa kubuda gedhi muchinotamba saka zvawaita ndezvekuti pane tumwe tushamwari twauto kuchikoro kumakireshi kumachi saka twaiuya wotamba wozonzi ngatichiendei kwedu manje handiti woenda pamwe kunhu kwacho vanhu vanogara kana zvakaita panapa nekugreen croft uko handiti wochiona kuti vanoenda kupi handiti wozotowa kutofamba kutoteratera ona kuti ndokwaendwa handiti saka vakangodzoka mumba ndagadzira shamu yangu umwe nemumwe shamu dzake ndakangosiya kanga kari kadiki kalast born kanga kane chiko 2.5 years kana 3 yes ndakati aiwa iwo hauna mhosva handiti ava vakuru vako avo ndo vasingateri kubva ipapo havana kuzombobuda gedhi futi unoona kuti vanhu vanenge vakutokubvunza nekukura kwevana kuti naimi makavaita sei vana venyu havatomboiti zvekuda kuswera vachinomiramira kumabhiriji havatomboiti zvekudii the way yawakarera nayo vana vako kubva vari vadiki ukaona kuti vana apa vatatadza kuteerera ndo taimu yacho kutozoti mwana arume guru woda kumubatira bhanda anokudzorera unozonzwa unhu wakuti ndakadzorerwa nemwana kana kuti anga oda kutozotondirova hazvichaiti taimu yacho yamaisanwa kuzviita makaregera muchiti ndokungwara handiti but ndo taimu yange yakanaka yekuti mwana ngaabva azive kuti zvakatizvi hazvidikwi yes unotonzwa mazona vachiganza vachiti ndamutadza mukomana here vanhu vachiti baba here ndavatadza iyo nyaya yekupa vana matitles exactly mainini ndavatadza mainini ndatovatadza mainini wechi mwana wako papo apostol tatambudzika navo vana ava ameno nikochikonza kuti ameno regai pamwe ndo hama 2k vakuvapa umwe uremu singaite kana ona kuti mwana runetsa muya ndese kumachechi edeliverance uko ngaaende kuchechi adhilivhiwa adi but vana vacho tiri kuona kuti nhubu dzimwe dzakatowanda vari kuenda mumachechi imomo every sunday otoita unhubu hwacho saka inene ndinongokurudzira zvangu kuti vabereki potai muchiti pamwedzi pega pega itai minamato yeruchengetedzo itai minamato yeruchengetedzo kuvana venyu nekwamuri zvakare nekuti nyika yataakurarama haisisina kunaka haisisina kumira zvakanaka marituals awandisa evanhu kuda kupfuma hakusisina mutsvene varume vakadzi
vakomana vasikana vanhu vakungoda kuti ndini vanhu havachadi nguva yekumborwadziwa iyai achitambura kuti zvinhu zvipinde munzira yakanaka ozotanga kuchikohwa. Havasi kuda izvozvo zvekurima oharvesta ozosakura ozodii, aiwa havasi kuda, vada kungokurumidza kukohwa. Saka ndo pari kubva kuromba nekudii. Saka kune vabereki muchiona kuti nyika ndo mamirira yaita, vana vari kudhisapiya, maaccidents awanda apedza vanhu. Handiti zivai kuti devil ari pabasa, masatanista ari pabasa. Handiti vanhu ivava vanoda kupfuma zviri nyore, handiti vari pabasa. Saka nyaya iripo ndeyekuti munhu ita kuti every month, mwedzi wega wega uchitanga, pinda paminamato yako yeruchengetedzo rwako nemhuri yako. Kuti Mwari wangu, mwana wangu paari kubuda kudai kuenda kuchikoro, muchengetei. Handiti ita fona tokuudza zvimwe zvaunongoita, handiti mumba mako imomo woita. Handiti uchiita minamato yako, kana ukazodza kuti mwedzi uchitanga ndiri kupinda pafasting and prayer ye 2 days 3 days, handiti ndichigeza nevana vangu, handitika nemakomba angu nechichichichichi, uchidaro Mwari vanonzwa. Handiti watoisa covering yakakwana, then wakutoziva kuti every day vana vako munamato wako nemanheru nemakuseni, munamato yako ndeyekuti ende vanhu tichigara pakuyera kuti tigone kuchenjedzwa chinenge chiri kuda kuuya. Zvibvunze kuti mwana adhisapiya, aunomboroteswa wopedzodzo. Why? Uri kungoita semunhu yari kugara murima, nenyaya kuti zvivi zvakakuwandisira. Simba remweya mutsvene waMwari harichafambi newe, rakafuratira kudhara. Ndopaunozomboona kuti mwana aenda kuchikoro zvakanaka, mwana atadza kudzoka. Saka vanhu ngatidzidzei kugara tiri holi, tichitya Mwari, tichinamata, tigare pautsvene hwaMwari. Handiti tichikumbira kuchengetedzwa kwemhuri dzedu. Yes. Aiwa, tinotenda Apostle. Kune vada kukubatai Apostle, mune masocial media windows here kana nhamba dzekuti zvichida vari kunze kwenyika, zvichida vari muno, zvichida vari kupi, vada kukubatai, vanokubatai papi? Okay. Nhamba dzangu dziripo idzo dziri kubuda pascreen. Then vanenge vachida kunzwa mateachings nechinichi, ndine Facebook page Apostle Monalita, ndine YouTube channel Apostle Monalita again Spiritual TV, then TikTok yandakavhurawo izvozvi, handiti TikTok page yangu Lioness Mona, WOG Mona, handiti. Okay. Aiwa, tinotenda Apostle nenguva yamatipa. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe, ndiri pano pa Apostle Monalita. Vanga vachitsanangurira zviri kuitika iko zvino mukati muchadenga umu, kuti aiwa kubiwa kana kuti kutsakatika kuri kuita vana marituals anenge asumuka zvichida kune kunenge kwanzi uya une urombwa tikupe mari, uraya mwana wako, toda chakati, toda chakati, kana kuti uraya mwana nemakore akati. Ndo saka iko zvino tiri kuona kukwira kwenhamba yekurayiwa kuri kuita vana mukati menyika ino. Ndofunga manzwa kune vanoda mateachings aPostle Monalita vataura vari pa YouTube Apostle Monalita Spiritual TV, vari pa Facebook page Apostle Monalita, ne TikTok avakavhura manje ndofunga manzwa kuti inonzi chii. Kana uchida kunzwa zvizere, uchita iwe ndoda hangu ma1on1, fonera Apostle Monalita pa namba dziri kubuda pazasi pa screen apo, unosvika pa Apostle Monalita. Kune vanoti aiwa inini hangu handidi zvekuzikanwa, nyaya yangu handidi zvekubuda pamedia, bata Apostle Monalita muchiwande panhamba dzavo idzo, unongosvika moitirana matare enyu wobatsirwa. Kana kuri kukanzelwa pamereji yako, ungoenda ikoko unobatsirwa zvakare naApostle Monalita. Tiri pano paZim News TV, zita ndinonzi Elizabeth Nyagini chiti chisarai.